but maZimbabweans ndakutongoti ndana maloti vakanaka, maloti akatonaka ukamutarisa but zvinobuda mukanwa make chama ndo ma1 saka maZimbabwe ndakamatarisa ndana maloti pachavo. Usima kutangirwa dzimwe zvisingaita ndakonza mutati sewikino ndemwari wangu memuchitati chaisi ablasphemy chichiti memuchedza kutaura sei kana muchiti sewikino ndemwari wangu. Kune vhidhiyo ndakaona chiti muchiti sewikino ndemwari wangu. Sparks mubvunzo wako unowana kuzvipindura wega. It's been 2 years now. Mufana akaita seni ndakagara panapa ndonzi ndiri kupusha ndisina chandiri kuwana. Aiwa ukantarisa handisi mamusha ka ndakavhurikira zvekudaro ndatokupindura. Vanhu vanofunga kuti kune list baba, hakuna list ririko. Mukuru anongopika random. But tinongoti at least unoona zvongo inini ndinone faith. Une faith uriko. One day uriko, aiwa uriko, don't worry. Uriko, just for faith wandinayo. Right, wagwane and welcome back again pa dialogue with DJ Sparks. Mzorana asi ndina Muzayo wenyika tichimbokurukura 1 2 3 things wandiroona kuti zviko zvikumboitika nekuti takuda kunzwisisa because vanhu vazhinji tinongosangana naye pasocial media but hatizonyatsokunzwisisa kuti urongwa hwake kana kuti plani yake yanenge achimboyatsopinda naye ndeipi chaiyo. Saka nhasi ndinayo panapa ndine mubvunzo yandinayo. But before ndatanga kutaura neMuzayo wenyika kachinge ni first time yekusvika panapa sino subscribe, please do subscribe our YouTube channel DJ Sparks ZW. Then kachingochitona kuFacebook usina follower gara wati follower pa page rinowina kanzi DJ Sparks ZW. Then kune mamwe maplatforms tiriko ana TikTok ana Instagram tiriko DJ Sparks ZW ndo stare dirororo. Muzayo wagwan My brother wagwan. Kuda sei? Aiwa abo uri sei upenyu? Uri bomgo. Tichingona mavhidhiyo mudara mchivhiringidza. Zvajeri. Muchimirira mudara wiki leo. Aiwa atinite baba. Ndo zvatakadanirwa izvozvo zvekumirira simukuru. Alright. Sata pine panyaya yedu ndakutongoni ka short background kuti anombonzi Muzayo wenyika ndiani. Okay, Muzayo wenyika zita rangu rekuberekwa nhasi handisi kuda kutaura zvangu, but Muzayo wenyika munhu anofarira Sewick Neo, munhu akakurira mughetto, munhu anonzwisisa kalife kemughetto, mufana anozvishandira. Vamwe vanenge vane view yavo pane ichitoita neichitoita so but nyaya ingoripo ndeyengoti Muzayo wenyika munhu anongosapota zvinhu zvinongoita Sewick Neo because munhu anoinspire zvisingaite. Ndakonza mutati Sewikino ndemwari wangu memuchitati chaisi ablasphemy chichiti memuchedza kutaura sei kana muchiti Sewikino ndemwari wangu. Kune vhidhiyo ndakaona chiti muchiti Sewikino ndemwari wangu. Ipapo ka thanks kuti wabvunza Sparks because wakava mubvunzo vanhu vakawanda ende inanditi ndakaposta chino ndopindura futi vanhu ndikatotaura ndataura Sewick Neo paipai pandaitaura ndimwari wangu is not kuti ndimwari wekuti ndinonamata. Munhu akakuitira chakanaka Sparks ari representa Mwari muupenyu hwako. Akakuitira zvinhu zvakashata unotaura kuti uyu munhu ndi Satani pachake. So kana akapiya achita chakanaka kwandiri ndinotaura kuti uyu ndimwari apinda mumunhu. Ndakamutarisa ndimwari. The Bible says you are the small god. Tirana small god. Alright. Yeah. I thought maybe ndiya mumakutomunamata ndakatomubvunza kuti ivo Sewikino so far vane zvavatoambokuitira here kana kuti uchiri wangu teyateyawo sematera atakangoitawo ana Sparks ngoti maybe ndiri panumber 600. Okay, for that gandimbokupindura Sparks hakuna manumbers ariko. Alright. Kuti akanyorwa pasi yekutanzi Sparks uri panamba yakati. Pamwe ndini bozi ndini ngona ndambofunga kuti maybe pana vanhu vangopiwa bana azoona kuti list ine maraba isitopera ende list yacho rakakura saka ndakazoti boys mulist imomo ndichauya ndirimo urimo. Aiwa faith there time nenguva chete ndisati yakwana ndisati yasvika. So handikubvunza kuti imimi pamunochiti Sewick Neo muchipusha Sewick Neo kupusha kwelove here kana kuti ndikokutewa something yoti mai manje takaona nguva yareba musati mapiwa something ati kana makatopiwa kudhara hatiziye asi
kupushika kuti something kana kuti zvakamira sei? Sparks mubvunzo wako unogona kuzvipindura wega. It's been 2 years now. Mufana akaita seni ndakagara panapa. Ndonzi ndiri kupusha ndisina chandiri kuwana. Aiwa, ukantarisa handisi mamusha ka. Ndakavhurikira zvekudaro. Ndatokupindura. No, munofana yatsopindura kana. Okay, so in short, mukuru kwandiri inini ka. Itori tsvigiri every day. Saka ndikwanise kukuverengera because unoza zvinoita maZimbabwe nkomaja nekurova kwavanoita kwese nekuita sei handitika vanoita zvinhu zvinonakidza ini tinoita zvinhu zvinobhohwa handitika but vanhu vanotorwadziwa nezvavanoitirwa izvozvo. Saka what about inini ndakatanga kuzviverenga apa inini vanotaura kuti ndoita zvinhu zvinobhohwa saka vanotozorwadziwa wese pachandongovaudza kuti sewikniuka hakuna munhu akamboita chinhu chavo ukona mufezo masofa akareplyiwa andorona saka achifunga muzaya ani 2 years saka kuti pane hapana zuva randakambowanakidza mpezo masofa akareplyiwa but aita asati aluma pamwe malumiro haana tsvigiri ati ananzva sofa pamwe malumiro kwese ndakakupa $100 ekudza kuti mari yefuyoyo ndatokupa ndozviri kuenderaniwo but iwo zvawakatarisira kwese kuti nawape vanhu semafungira tinge tichiita isusu vanopa zvinoenderana nepamwoyo pavo vanogona kutoti muzaya pamweni bva ndakasangana nawo pamwe wakangonipa $100 but I appreciate because ndo zvavanenge vaita sei zvinichibva pamwoyo pavo. Vanhu makambosangana kana kuti munongoonawo masaisai matinongoonawo? Aiwa ikoko takapfuura takambosangana kasingaperi. In short I think marondera ndaigara ndichivaona anhu tazvokunyatsoona zvafanira ndakambosanganawo parobhoti ndakati baba tinosangana kuti marondera takagara tichitaura sezvatakaita nhasi inini nevo maybe maangosangana tikasangana nekuhaa kwakawandisa kakawandisa zvokuti sewiki nemulife mangu ndakaona tingangoti kanodarika kavaverengeke ndichitaura navo so kwandiri that's why zvichiramba zvichindipusha zvichipa kuti ndiite zvandiri kuita nhasi. Right. Yeah. So beside what timbona sewiki neibabo ndine video ndakaona so namaipa vanhu mari ndakatozwa nemwe article yanga yakatati makabudisa something like 1.8 is it true? Mari dzaibuda baba kana uchida kunonzi kukohwa unodyara handiti vanhu vanogona uchidyara iwewe mune same mbeu kapu mese munhu akakuona uchidyara anoti uri kurasa chibage handiti but iwe uchiisa muvhu iye anotosarudza kukanga. Saka inini yandanga ndinayo nguva iyoyo ndaidyara. Saka yakazobuda here ndomubvunzo mageto kuti pamakasidha gore renyu rinoenderana here nekudyara kwenyu kwamakaita? Baba ukadyara pavhu rakanaka unoita se unokohwa ndozvinokotaura bhaibheri. Wakangozvitarisa sewikniwo havasi munhu wenzara zvekuti tikaya ndisokochiona munhu akaita skit haringoitwe ruwana anotoreplyiwa. Ini ndakaona sewikniwo munyati yawandika hapana munhu ane formula inoyatsoshanda because unoona kuita skit iwowandika uchifunga maybe ukunonanzva andika ubona mukuru wakacola down kana kuti iwe unoona kuti otona mukoma wakatonyarara zvavo kana kuti unoona kunyora zisamanisi rakareba so mukuru obva kana kuti obva ramba wakanyarara like last time paipa vanhu vaifunga kuti maybe kapfupi haasi kuzowana zvinhu but kapfupi akabva tongowana mukuona. Saka wikineyoka anonetsa kuti titi panodei kuti unanzve panodei kuti akuappreciate. Okay, so in short kanimbokupindura handisi ndangozvimirirwa wake semunhu anoramba achivafollowa urunzwisisa ende munhu anoziva kuti ndiriwo kwaweekneyo ndorunzwisisa munhu haasi balance. Hati balance munhu haasi balance no ende hafakaita balance because mari yaina yaya haitwi na balance andoruzvona. Saka yese inozoita munhu yaya handiti anotoona intention yezvinhu zvauri kuitira. Saka munogona kuona kuti munhu haana kupindurwa but iye semunhu akavhurikira
urikuona anotoona kuti ano ini ndiri geto yotakazara iri kairi zvazvekumanikidzirana saka umwe munhu tinoona kuti ajambwa urikuona handisi kuda kutaura Gletwin ndakaona zvaaita kuti awane or something vanhu vakatoenda nepfungwa dzavakapinda nadzo kati asi mukuru azonyarira Gletwin ane maadvisor, let me tell you urikuona dzimwe nguva pfungwa dzaanotaura Gletwin, do you know the Gletwin umwe anogara pawheelchair so Great man, yeah. Great man. Okay, ndomuti okay. Sorry for kurasika ndi. Ane advisor. Zvimwe zvinhu zvaanonyora zvezvega. Anenge atogara naJama anodza kuti aiwa topedza. Saka mukuru nekuziya kwaanoita anongoti aganimbomuporera timboona kuti zvinosvika kupi. Urikuona. Saka pamwe list asati asvika. Akuti asati asvika. Asati asvika pamwe anogona kupindura. Anopa 120 ka iye adatopindura mukuru achikumbodhila nesu tiri kuma 60. Vanhu vanofunga kuti kune list baba, hakuna list ririko. Mukuru anongopika random. But tikungoti list inogona zongo inini ndinone faith. Une faith uriko. One day uriko don't worry. Uriko you just for faith wandinayo. Uriko. Alright. Ndapabata. But then ndakazona ngemwe article uchiti madam matoramba na madam noda kuti mimi munokuita zvekupikisana madam pana machatsa nganditoverenga even nhasi muchita sekuti hamusi kunzwana madam ende madam hasi kufarira mamwe maranza munomuchita kuna chegutuko zvinosiya mari muchita sei muchina madam wati timbotangira kuti muchina madam here Sparks nyaya idzodzoka ngatimbodzichambai asi madam achiri kwenu uri kuona madam whatever pane zvese zvakaitika ndakatobhaiza big time. Alright. Inyaya dzakazopindira pakati but inini nanditori nekubhaiza kwandaita. Alright. But munhu anotsvaga pekubuda napo ukamboisa imbo kamukona inogona kuzongo ukaisa mukona inotsvaga pekubuda napo inogona kutokuataka unoona. Saka inini chandongotaura ndakabhaiza big time and izvezvi zvelove mwoyo wangu izvezvi ndingoushandisa kufema. Love amusikuita love ndikapinda mairi ndiri kumhanya anogara kumateresi ndotanga kuona ichitambwa handisi kupinda unotamba love. konemo kudaro imi makabhaiza munemi makabhaiza hamusiri makabhaiziroka no uona Sparks panoitika zvinhu panopinda zvinhu zvakawanda. Vamwe vanhu vakatoti asi ndiyatati vadeya marriage yako no vanhu musakanganise mhepo siye mhepo ifambe zvakanaka. Mukuru hapana chaka ndini ndaita yandaita ndichitobuditsa zvandaibuditsa ende mukuru handikunyeberi for that vangotora nguva yavo yavainetsanawo vachisiyanawo nemukadzi wavaisiyana nawo ininiwo zvikangoindooni kwangu ndikangoti no iseason but handikunyebere Sparks nditori panapa ndikutofara zvitodarika zvaunofunga because mwoyo wangu ndingoushandisa kufema chete. Kutofara zvinhu zvakaitika zvaurigreti. Aiwa handiregreti ndiripo. Right, pane kanga clip kana kamboona kasi ka clip kana ka screenshot kanga ne picture yako na Sewick ne segno vachiti nona sungota zvijile rakazowe jile joyika kuuya Sparks aina kuuya ichauya uripo palist joyika mukuru ari kundinzwa patena inopaka aiwa ina but makazobvunza kuti mukuru uri joyide akauya akanoti aiwa handisi papressure zvangu nguva inouya yapo I see but ndakatongogadzira painonyatsopaka pacho. Right, samangu emirira pane garaji randakatoisira. Alright, saka getizombomirire kuti ntonoti inozoya zvaita sei. So how do you handle criticism? Inenge mu comment section inotaura zvinhu zvakawanda wanda how munoshaudwa.
How do you handle social media baba criticism yacho mawani? Social media ndiri kunyebera Sparks. Vanhu vari kunzoko kako vanotaura zvakawanda. Sometimes wakabata foni unozvibvunza kuti munhu ari kunyora akagara pai. And zvinopa kuti kunyangwe vamwe vanhu vasina mwoyo dzakasimba vantu vakasangana nemasituations. So uri kuona mazuva ano macases evanhu vandikuona kuti vanhu kunyanya kuzviuraya. Umwe munhu inyaya yekuti akanogona kusangana nesituation kuti akwanise kuudza munhu ari panext door ari kutotadza because anoti ngoti obviously ndapedza kumuudza kungwenoudza mai panext door ndini ndato topic. Vanhu vasina mwoyo mavari ukatarisa comment section yedu wotarisa comment section yekunze kwenyika zvakatosiyana. maZimbabweans tine kamwe ka mentality katakuita kekuti munhu akangopedza instead yekuti umutsuro kuti Mzaya uri kubhayiza napa mune zvakanaka kuti improve this and this and this. Sparks yo ndakakuona uchitanga chinichi ndichiona ngwa social media. Dai ndakatanga kudhisa dai usinotombopusha semapushiro but the way andinotaura newe Sparks uri kuona kuti dai wadai zvinokupusha uri kuona. But maZimbabweans ndakutongoti ndana maloti vakanaka, maloti akatonaka ukamutarisa but zvinobuda mukanwa make German ndo ma1. Saka maZimbabwe ndakamatarisa ndana maloti pachavo. Usima kutangirwa dzimwe. Ndokutaurira maloti imvura wakaitarisa kudai madokazongomuti taura chete zvinobuda mukanwa make German. Wazitora zopedza takunzi kumaloti kwa Sparks. Aiwa maloti wamuyozomutarisire ndokuziva zvoda ndechanguka newangu imvura mwana but zvinobuda mukanwa make ruwana ndo zvinoita maZimbabwe notoona varipo but zvinobuda mukanwa mawo mukadozona wangu. Sparks yauna chavataura pandini ndazvitaura ende chandokumbira pana maloti uri kuona kuti chii maloti pane imwe video randakaona maloti akagara pamota handina kuti maloti ndasungwe titerere handina kuti maloti ndasungwe zama kuti chimda ndiri kuti maloti ngaambovhara sowe rake because vakadzi vanoita inonzi hakirosi. Baba chiri kuti iwo wakagara panapa wakaisa ngoma pasaiti apa une nhumbu vamwe vakadzi vachiona vakadzi chinhu chavanoita vanguka inonzi hakirosi vanohakira saka anenge achiita yaka ndambovhara bhesi munhu anogona zvekudaro ende ndotomuadmire but nyaya yacho inonetsa manje pakuti inenge isina evidence kuti ngoma here kana kuti hadzisi. No zvandiri kuedza kungotaura uri kuona kuti chii kuti mune ngoma kana kuti hamuna ndo zvandiri kutaura kuti maloti semunhu ane kainfluence mamwe mabhebha azozvinzwisise ruona vamwe vanhu vakadzi havazozvinzwisise. Saka ndongoti ari padhuze naye ndamuudze kuti ndambovhara because vakadzi vanoinonzi hakirosi. Alright, aiwa no isusu yedu ngetibve pana maloti because maloti tagara tine nyaya dzedu dzatagara tinadzo. I love you maloti. Ndozviziva zvangu kuti because maloti hadi mafanzi echinherera hadi kudiwa nemarukazi. Nevarukazi atodi bandongoda achengete data ndasazorwisana neni because Mzaya hayo mawana munomita sei inini ukadoteza munhu iso ndakataureni haisi pride handigoni and pasocial media and peace but unokakukula kwaunozomboita pasocial media so unongosvika paground. aiwa no handisviki paground when unotarisa ndiani wandakambotaura kandipe example like uitete licious vapedzera kurira papage pavo samuti makavapedzera handivapedze but wegona ndozviona kuti aiwa no zvandiri kudzo panapa zvinongopedza career. Alright, sa imimi munosapota ZANU-PF kana kuti munosapota wachivhayo zveZANU-PF hamune nazvo uye zvikati zvimwe zvisina zvinobasina munomosapota vayo because munhu anodiwa chachaye naSeweekNew munhu anofamba nevision yani yeah, mukuru. Okay, for that one
inini kuzonzi mzaya wenyika ndakatanga pakaiswa president ED pachigaro. Alright. Ndaimbonzi mzaya pandakangozvidza ndega kuti ganimboita nevision yandiri kunzwa iyi inini ndiri mzaya wenyika. Alright. Ende vision ya president ukada kuiteedzera ukada kuitarisisa unosvika. Baba haidi kuti ukotsire because ukarara unomuka Zimbabwe ya kune imwe stage. So inini ndakazvimirira mzaya nganimboisa zvokuti ZANU-PF paka ndimbozvibvisa ndimbozisa paside. Inini ndosapota president ED. Murume uyo aka ane zvakawanda zvandaona zvaaita. Baba ukatarisa izvezvi musuwo wekupinda nawo vaenzi wakanaiswa baba. Wambosvika pabhodha? Pabhodha no answers. Ausatika. Pakanaiswa baba. Ukatarisa iwewe panosvikira panogarira vaenzi mudining baba makanaiswa. Mudining munogarira vaenzi muno makanaiswa. Parliament yedu wakamboiona zvakaitwa. Ukatarisa yo maroads baba akatsvairwa. Right, but ndakubvunza nemuzaya handisi kupikisa zvangu anoda sei, but iwewe wabvisa ZANU-PF asi wasiya hurumende kana kuti wabvisa ZANU-PF nehurumende akumbotaura zvapresident? No, for the meantime ndiri kumbotaura zvapresident. Because president anonga achishanda kana nehurumende. It's not like president ndovari kuita zvinhu, ivo ndivari kuleader. So haufaniri kuzobvisa hurumende ubva wabvisa futi ZANU-PF because chinhu one. Ndikati ndabvisa ZANU-PF unofanira kungochifamba negwara remusangano kana chingwana president ED unofanira kufamba negwara. Rega ndikuudze Sparks. Handina kuti ndabvisa ZANU-PF kuti handisi munhu weZANU-PF. Ndinzwisise. Tiri kuti ZANU-PF ndamboisa paside. I'm not here to talk about politics. Because chinoitika ndechekuti, let me tell you, wakanza kuti president ED, chino chinotanga kupinda mupfungwa dzako it's ZANU-PF. It's not kuti wakataura zvinhu zvaED. Now chiri kuita kuti nyika isaende kumberi ndisu maZimbabweans. Kuti tikangonzwa zvekuti president ED, takutanga kutopinda mafeelings. Kuti anoti kuti inini ndiri munhu wechakati. President ED ndewenyika. Zvepati ndezvepati. So kana ndiri panapa inini ndiri kutaura zvapresident. I'm not talking about the party and whatsoever. The party, yes, inadu kunyebera ndiri munhu weZANU-PF. But the party thing ndamboisa paside. I'm talking about our president. Right. I mean, if you get me. So for president ED, inini kubva paenda pachigara handisi kushora president wangu aripo before. And kunyebera ndakaona machanges akawanda. Ende ndakaona kuti murume uyu ndisi chiri kutomudelaya. Wakambozviita respect iyo zvekuti baba wako ari kunokumbira mari kana pa next door. Inini ndingona ini ndikunzwisisa but ndikuti point yangu andika president avashanda vari vega. Yeah. President vanoshanda nemaministers vanoshanda nechi mukuronga kwavo kwezvinhu zvese andika vanonga vachironga vari pamwe chete. Saka ndikuti nini pamuri kubhiga president andika kochingobva mangobhiga wese nehurumende yavo nepati yavo because zvine chekuita nawo. Ndosaka ndati Sparks, president ED, for the meantime ndakuudza ndamboisa part paside because ndakubvisa mafeelings. Ngatimbosapotai kana ngatimboendai negwara rekuti zvinhu zviende mberi. Nekuti president pavari izvezvi ndakutaurira vada kuti nyika ivakwe nesu vanhu. But chiri kuita kuti nyika isavakwe. Ndisanda kupa the good example yekuti wakamboendera wakambona baba wako achikumbira mari pa next door. Ukafona iyo ukati mudhara iyo avo vamuda kupa mari avo. Varuda kuenda kunoidya kubawa kana uda kunoispenda kusiriko. Do you know nyangwe munhu angaenda mubedroom yake unotora mari waita koyoyo munhu anopiwa mari. Mudhara wako anopiwa mari. Unomisisa unobhurudza shiri. Ndisiri kubhurudzira shiri kuna president. Vakabuda ukaenda kune dzimwe nyika. You see our comments. We see zvatinoita pa social media. We see zvatinotaura. Wakambosangana nomwe munhu wekunze kwenyika iri kunana Azita nana dzimwe nyika nana Zambia nana.
vane zvavanosangana nazvo nyika dzavo nana Nigeria, but kana akutaura nyika yake unotaura I love my Nigeria, I love my country, uri kunzwisa, but us ndizvozvo tose tinofarira nyika yedu, farira nyika yedu haunyepe papa. Saka muri muyouth here, muri muyouth akakwana here, munhu anotoenda kumusangano kana kuti wow youth mwe wekutangira padenga uyouth wechishire wechinerera wekutangira panoita se panodyiwa kumusoro panodyiwa kumusoro struggle musingaizivi. Chinhu chandokuudza ndiri muyouth akangwarira asingafamba akarara. Ndo wakaita sei mayouth akangwarira asingafamba akarara? Baba, muyouth akangwarira asingafamba akarara muyouth ekuti akaona umwe wake muZimbabweni achiita kuti nyika yake idzokere kumashure anoedza kumuradza gwara. Alright. Because patiri izvezvi nenyika yeZimbabwe ndosanda kuudza kuti politics iriko, but ngatimboibvisai timboiita kuti nyika yedu iende kumberi. Uri kuona madevelopments anga ndichikuudza madevelopments iyayo ndisiri kutoma delay. Wakatarisa ubva pese panoitwa any development inoitwa muZimbabwe unoona vanhu vanotanga kuita calculator kuti mari yashandiswa payakawanda. German hakuna mari yese inotaurwa yaya ine zvainoshanda. Saka ukaona munhu yega unongochitodelay maprojects. Tiri kudelay maprojects ndisu vanhu. Alright. Uri kuona? So inini semiyouth ndikaona imwe munhu wezera rangu chinhu chandinokueja ndechekuti ngatisapotei President ED. Alright, aiwa, I think apa maitsapatsarangura zvakanaka. Mayouth hanzina muzaya wenyika ngatisapotei President ED, vane muono wekuwaka nyika kuti nyika iite se idye nolifa nautetra babalas yanga tagara tisina tine parliament nyama yanga isipo. Saka zvinooneka airport maroads nachitungwiza road asaya manyama. Anyway, ndaimboona maybe tichipedzisa zvedu ndaimboona mamuri promoter chii chakazviitika ndokwandokuzigira ya ndandimbori promoter before mapera mari chii chakanetsa? Handina kupera mari ndinopera mari ndikapere mari wangu ndiri kuuchi handina kupera mari zvemashows zvekuita mashows ndakambomira so far muno zvinhu zvandiringoita inini so far ndezvekungosupporta Sewick New because isusu ati ndo maprojects andiri kuita so far yekuti instead yekuti ndiite shoka mari yacho ngendisupporta hangu Sewick New nganisupporta Sewick New because kwandiri Sewick New handikunyebeka. Wawai kusupporta munhu ane mari tadza kusupporta munhu asina mari? Uri kuona kuti chii handisi kusupporta Sewick New ndichivapa mari kana ndichiita sei. Ndingosupporta Sewick New kuti I think kuti mayouth anzwisise concept ya Sewick New. Concept ya Sewick New yeone ndeyengoti ngatide mutungamiriri wedu. Ndosokochiona kuti munhu wese anoda ED anoiswa apa napamwoyo naSewick New. So ndozvandaedza kuda kukuonesa kuti inini chinhu chandakaona ndechekuti kubvawo president vagara pachigaro pavari ndikaona ndatoona kuti saka murume uyo ane gwara wapanzwisisa. Alright. Ndikupabata ndikupaona. Anyway mdara ini maquestions anga ndinawo nozvangana zvisitavhunza tataura mekuti mune zvimwe zvamungade kuudza muri yeZimbabwe tisati tayo. Aiwa, mashoko andinawo ndeyengoti uri kuona kuti isu maZimbabweans ngative nerudo. I think Minister of Education kana vari kundinzwa kuchikoro ndakuiswe kana 30 minutes yekuti tidzidziswe because chinonzi munhu anotanga kudzidzira achiri mwana mudiki kunyange nemafundisi ngatidzidzisane chinhu chinonzi love because chiri kuita kuti tizoita zvatiri kuita zvaizviya tidzosere nyika kana kumashure is because of love. Kuti waisa effort baba ndatoisa effort yekuuya kuzokona handiti effort iri kuitwa napresident yaya neeffort iri kuitwa nachivharo yese yaya kana une rudo ukamboona mamuslims those people vane unity uruona. So chandiri kuda ndechekuti kana minister vari kundinzwa
ndakudzidziswe chinonzi rudo, kugona kutaura pachedu, so kugona kudzidzisana, kugona kunonzi kuita se tasparks apa wabhaiza apa ndokugona kuapproacha. Do you know kuti mbavha chechedzo dziri kunetsa kune dzimwe nyika? Iwewe ukaenda kuSouth Africa munhu anokubira kutaura chokwadi asi muSouth African, muZimbabwe unototya kana kuenda pabasa uchishanda kana uri kunana UK pasame basa nemuZimbabwe, because chinhu chanenge achifunga chete kuda kudonhedza sparks kuti udzokere kumusha, kuti udzokere usina chaunacho. Saka rudo matiri hamusisina. Saka ngatidzidziswe rudo kubva kumachechi, kubva kuchii, because kumachechi yes tiri kuparidza shoko raMwari, yes I understand, but ngatimbodzidziswai kugarisana rudo. Mwana ari kuchikoro anofanira kungozoti no this is my brother, chichi kana kutochita cheche kunobvira kuti autorina rudo nemunhu wautodana naye. Alright. So ipapo ndokumbirisawo kuti dai pakwanisika paiiswa kuti tigone tinge tine rudo, because izvo zvatiri kuita zvezve kushare love matiri baba. Right, muri Zimbabwe ndafunga manzwa vatachita namuzaya wenyika vachitsanangura kuti wai vachibva waita kupengana sewiki kudaro, wai vachida mutungamiriri wavo kudaro, wai vachiita zvavanoita. Saka vanga vachitsanangurira tanzwisisa, uyezve chinhu chavanyatsoemphasize kuti chinge chichiitwa irudo, because muZimbabwe muno mukuleka love. Takangoteana chete kubva makuseni kusvika rinyure, takangoteana, so takamira pekuti mumwe munhu akanganise. Last question maybe tingada kuti ano zvazvo musati maenda mudara sati akona naona kwa pakanzichiya usafamba wakarara baba, usazofamba wakarara, satsinzire pakurarama, usafamba wakarara, because wakafamba wakarara Zimbabwe unoti iwewe wapfuura panapa nhasi unodzoka pane mo baba, because Zimbabwe iri kudevelopa every day. Saka uri zera rangu famba wakasvinura. Ukamboona pfana unopedza mutauni vanenge vane mota dzinenge dzakangosvinura nguva dzese, yakapaka baba, inoti wangereda kutoenda. Saka iwewe usina mota chingofamba wakavhura maziso, because unonzvengwa nemadhiri. Pane chinhu chandoda kukumbirisa pana president vangu. Tikatarisa before ichiri kunzi roundabout mbudzi, kune mbudzi yaimboenda nomacha, unoona yaenda kunana waiziya, pane mbudzi yaenda nomacha kunana ziti paitwa zvema independence, ichiri kunzi roundabout mbudzi. So kubva pakaiswa Trabablas, I tell you, ndakaenda kuDubai, right, ndakaona vamwe vaichengeta vanhu vaigara neshumba, you understand, mumba. Ndakazviudza ndega ndikati no, izvi zvandaona izvi I think inini kana kuti Zimbabwe kana vakoma vangu vari kundinzwa, tiri kuowa president something. Mukuru yaka zvakaita zvezvo yaka zvinotyisa baba. Saka inini I think mukuru tofanira kumbotsvagira yawe ungogara nayo pamba shumba baba. Right, I think nyaya yakuda kuti mutara sevikinewo mwana dzanya dzimwe nyaya dzacho isati tadzinzwisisa semageto idzi. Ndosaka ndati tinoda kuti baba vedu semunhu ari kuita zvinhu zvinotyisa varifanira kungogara naye iri kana kuprazo, because murume wayo zvinhu zvaaita so far he deserve kuti shumba unongoenda. Do you know that kuti ukaenda palaini chitapa unonzi shumba dza president? I still remember ndakaenda ngodhara paitodza shumba dza president, wakaenda kudhara dzichinzi shumba ndedza president, but isusu tati madzikoma angu akanditeerera, tikufunga kuti timboenda kunosiyira mukuru as appreciation. Munhu akaita chakanaka anodawo chinofema baba, because tikavapa maruwa anosvava baba, but tikambovapawo chinofema chekuti vari paploti paipa vachingonzwa ichidzowa, aiwa ndoziva kuti mukuru anoitira zvakanaka. Alright, aiwa, thank you very much guys. Itaida ngotingonzwe. With that we are out.